tiri kuno kudomboshava ukatati aiwa regai timbononzwa nhamo nematambudziko dziri kusangana natete ikoko tinzwe kuti upenyu hwavo hwakamira sei. Sekutaura kwatinoita each and every time chamunofanira kuita chete imi kusubscribe nekuti patinenge taisa dzimwe nyaya munobva matumirwa notification kuti aiwa pane zvimwe zvinhu zvinenge zvavakuitika. Kana pari paFacebook chenyu chete kungonoclicka button rakanzi like or follow. Izvi zvinoitawo zvakare kuti pese panoiswa something else munobva mawana notification. Remember also to join our WhatsApp groups. We have group 1, 2 and 3. Imomo zvakare tinoisa malinks. Izvo zvinobva zvangoitirai nyore kuti unongoclicka link iyoyo yobva yakuendesa kuYouTube yedu yechannel uko kunenge kuine nyaya dziripo. Sekutaura kwandaita ndati nhasi tiri kuno kudomboshava kwatati regai timbononzwa zviri kutambudza tete kunzvimbo iyoyo. Vanzvadzi makadi zvenyu? Makadi zvenyu. Inini voice kutotaura pasi kutotsimbirwa nenhamo here kana kuti zvangosangana ndine flu. Mune flu. Handitika no inguva yacho yeflu. Tete ndakanzwa mafoni mukati mukoma mbosvika kuno timbokurukura. Dambudziko ranyanya kubatai kana kuti chaita kuti munditsvage chi? Dambudziko ranyanya ndibata nderevana, but pane vana pasipo pane dambudziko tofanirwa kuinda pane mongo wenyaya. Ndinogara nevana vemunin'ina wangu. Munin'ina wangu ari kuSouth. Saka zvaari kuSouth vana vangani vana? Itu. Saka zvaari kuSouth kubva January achitanga ndopa akangoregedza kushanda. Saka aregedza kushanda ndobva ndati chingava chii. Saka iye nekuda kuvanza dambudziko inini ndobva ndati no, kuti tibatsirike beta titaure dambudziko riripo. Munin'ina wangu uyu une dambudziko mukoma Robert. Inini kubva zvandatobvako kuSouth izvezvi uri kudya sadza nemavheji, une anonzi masara yaya, zvokuti izvezvi paripo pamambofona muchiti tena kudzokera. Ndagwadama ndikanamata ndikati Mwari hondo iyaiya zvinhu zviya zvatotanga. Saka mukoma Robert ndiri kuda kuti mundibatsire kuti auye arapwe. Mwana wake ndahwa nekumudzokorosesa grade 7. Mwana wake izvozvi unogona chikoro akutononyora grade 7 musikana. Saka toda kuti auye arapwa momutsvagira basa oshandira vana vake. Ininiwo ndiri kungoita zvemapart time. Iko zvino vanhu vatema munozviziva, ukahwara ukarega kuenda kubasa vanokudza kuti basa rapera. Saka ndinongoitawo here and then. Ndinotodawo basa neni wachona kuti vanava ndiwane mari yekuvabhadharira chikoro. Munin'ina wangu une dambudziko risingaiti mukoma Robert. Une manhingi atokurisa zvisingatomboiti. Manhingi ndochi? Masari. Chiri kutadzisa munin'ina wenyu iye zvinezvi takagara panapa iminini kuti akwire bhazi auye kuno kuZimbabwe chii? Iye anoti akawana mari yekuti auye unongohwa ndabihwa. Pekupedzisira akakwira kombi hanzi ukoko achibva kubasa kwachona kwaaishanda ndobva ati pei yose yabiwa. Zvokuti mwedzi wapera uyo wese isu hana chaakatitumira. Iyevo ndopaiti abihwa mari kusvika kubasa kuya adzingwa. Saka inini ndobva ndamuudza kuti ndini ndakakuintrodusa kunana mukoma Robert. Since iwewe uri kutevedzera zvandakakuudza uchivaona, uri kutyei zvikasinza vakoma? Ndikati dambudziko rinopera nekugadziriswa. Iwewe chiita sei? Chiuya kuno urapwe. Iko zvino zvabva zvaita wesi mari yekuti achauya hasisina.
because mazara achona akakura mukoma Robert zvokuti handikwanisi kukutsanangudzirai. Handikwanisi kukutsanangudzirai. Saka imwe nyaya iripo kaningangototi zvinotoda iye auya achazokuudzaiwo achatondiudzai zviri kuitika, kuti achazotokuudzai zviri kuitika kune vamwe vake, because vana vekwamainini vanhu vanotozikanwa vane mazita anotogona kubuda mumba make kunobuda kana kubhinga kwakarohwa umwe wake agotonovakisa imba pamba pane mumwe murume. Saka ndotona sekuti itori dambudziko risingatoitire chakabatwa nevabereki vakafa, vabereki vanhu vavo, because mama yedu ndiwo masisters. Saka inini kufunga kwangu kuti kuona kwangu chunhu chakabatwa nevabereki vakafa. handeipa munin'ina wenya iko kwaari ikoko akambozvitsvaga here kuti zvandava nemasara aya, nokuti masara kazhinji ndonzwa vamwe vachiti anochekwa, vamwe vachiti anoita zvakati, iye akambozvitira here ikoko kutobudisa 800 rand andiudza kuti sisi ndo nyaya iripo. Wow, rega ndibudise mari, ndabudisa 800 rand. Ainda kune munhu uyauya, warapwa here? Zvikanzi vangovhunduka vakandisiya ndakadaro. Baba vaya vanomubloka nhamba, vabva vatodzima kutomuchinjira nhamba. Saka inini ndiri kuda kuti auye arapwe muchionavo, because harisisiri chunhu chokuseka, chatova chunhu chokuti tikaramba takachitarisaka vana vanotadza kuenda kuchikoro. Saka inini saRobert murikuda kuti ndikubatsirei sei kuti munin'ina wenyu abve kuSouth Africa? One, imi muri kuti mari kana akaibata anongoti yabiwa, peya akaibata anongoti yadisappear. Inini ndiri kuno kuZimbabwe, ndiri kuHarare, imi muri kuno kuDomboshava, ndomubatsira sei kuti munin'ina wenyu auye kuno kuZimbabwe? Ini ndakutongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe, ndo yanda kuchikumbira kumhuri yeZimbabwe. Izvozvo handi muri kuona munomba mukoma Robert, firiji iyi yakapera gasi. Dai ndichitenga zvimwe zvinhu ndichitengesera vana ivavo maputi chaiwo ekuti vaendese kuchikoro, handitorina kana nedhora rekuti ndivatengere. Kuchikoro ndiri kukwereta izvezvi 2 months dzandisina kubhadhara. Vana vanogona chikoro zvinorwadza. Saka ndakuchitokumbiravo kuvana veZimbabwe, vane rudovo, vanodawo kundibatsira. Nyaya yandiri kunyanya kuchema ndeyekuti munin'ina wangu auye arapwe, ashandire vana vake. Iye munin'ina wenyu akazvipira here? Ane chido here chekuuya kuti chido, because ndakatomudza kuti inini vana mukoma Robert usafungidzira kuti vanhu vekuti zvaunoti vari rafu. Havasi rafu, vanhu vanoda vanhu vanotaura chokwadi. Saka iwewe kana wazvipira, iye akanditi vakoma mukataura navo mukawana minzi dzekuti ndiuye, ndinoita sei? Ndinouya. Zvino ndapera kutengesa zvinhu muno mumba ndichiitira vana. Ndakambozamavo kutauravo nevamwe pasocial media kuti vasikana ndibatsirei ivo. Hapana akakwanisawo kundibatsira kuti ndine vanawo vemunin'ina wangu, but inini handivashori, ndendichiziva kune dambudziko. Munin'ina wenyu akura zvakaita sei? Ane 32 years. Ane 32 years. Ari kuda kuti ndimubatsira nditi? Ndiye ari kuti mukoma Robert vataurike navo vane rafu. Mirai. Hana kuti vari rafu. Ati zvoni ndinotya vanhu vepaTV, handizozivi kuti vanondibatsira here kana kuti. Ndikati ndo vanototora vanhu vese vachindisa kwana sekuru tazvo. Zvotoita vanhu iye handiti ndauya kunoku ndataura nemi
ndanzwa nyaya yenyu zvakakosha kuti munin'ina wenyu namba dzangu handiti munadzo mumupa namba dzangu otaura kuti ndini munin'ina waamai vai vekudomboshava nyaya yangu yakamira so ndotaurawo naye iye ndonzwa kuti tingamubatsire sei kuti akwanise kuuya kuno nekuti imimi nendinogona kugara panapa chido chenyu imimi chiri chekuti munin'ina aite se abatsirwe asi ndikazotaura naye anogona kuzondiudza mamwe mashoko anogona kungakaita se akatisiyane sezvo imimi akati chitaurai neni kekutanga handiti tataura imimi mochimudza kuti vanga vari pano ndataura navo vati nhamba dzavo idzo chitanga kutaura navo tione kuti tingabatsirike sei. Chero zvamune mangoita but inini toda kuti tiwirirane ndiri kuti inini ndauya kuno ndataura nemi munin'ina wenyu anga achitya kutaura neni handiti mochimudza kuti vauya vataura neni vati nhamba dzavo idzo chitanga kutaura navo tinzwe kuti ungabatsirike sei. Inini chandinoona pamunin'ina wangu uyuka munhu akakurira kumusha zvepasocial media ndiri kumudzidzisa zvepasocial media ndimuri kumudzidzisa izvo zvakasiyana. Inini handisi social media ndiri Robert ndiri kuti momupa nhamba yangu kuti ndataura nevaya vanoendesa vanhu kuna nasekuru vanobatsira nhamba yavo iyo vati chitanga kutaura neni zvingaomerezvo aiwa zviome ndoda ndiri kuti chiitai saizvozvo totangira ipapo ndonzwa pfungwa dzake iye kuti akazvipira here kuti auye kuzobatsirwa dambudziko rainaro. Alright, ndotaura naye. Aiwa ndatenda mazvinzwira vanhu vari kuchema vari kuti vane munin'ina wavo ari kuSouth Africa haasi kushanda akangogara asi ane dambudziko remasare sisi vakati ndagara ndichikuonaiwo pasocial media muchiyambutsa vanhu vakawanda muna nasekuru vanotaura kuti isusu tinogona kupedza dambudziko remasare. Chikumbiro chavo chavaakuita chekuti munin'ina wavo abve kuSouth Africa auye kuzobatsirwa. Tichataura naye toona kuti tingamubatsire sei kuti auye kuno kuZimbabwe. Muchine here mamwe mashoko amungade kutaura kumunin'ina wenyu? Ndinangu asi chishuviro changu ndechekuti mundibatsirewo mukoma Robert. Chishuviro chenyu chekuti ndikubatsirei ndiri kuchinzwa asi toda kuti imimi mundibatsirewo handiti kundibatsira ndikokuti inini pangu ndinoita imi penyu munoita semhuri kuti muite se mubatsirike. Alright. Ndatenda mazvinzwira muri yeZimbabwe ngatisangane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tafumanei.